Takuti mukoma Robert ka. Toziva kuti majaira. Tajaira zviri muropa. Handiti ka. Toti makorokoto egore. Aiwa, teseka. Makapinda zvakanaka. Aiwa, takapinda zvakanaka hamene kuti imi makapinda mushe. Aiwa, takapinda Mwari nevadzimu vari kutitungamirira. Aiwa, nesu tiri kungotungamirirwa kudai hamene kuti vazukuru venyika vakapindawo zvakanaka. Aiwa, ndinoona kudaro nekuti vamwe vanenge vachifona, vamwe vachibvunza. Vamwe ndivari kubvunza kuti ko sekuru Shumba vari kupi? Tati aiwa, izvi hazvinetsi, regai tinotaura nehomwe yavo tinzwe kuti zvakamira sei. Ah, vanga vasingazivika kuti tiriko. Handiti ka? Aiwa, tiriko. Ko tinoenda kupi? Ameno ka. Pamwe munogona kunge matorwa mazuva ano ka ana sekuru vakagona basa vanotorwa nemhuri vobva vaenda diaspora vopedzisira ah vagara ikoko. Tinenge tiriko asi kufamba. Tikamboenda kumamisha kwevanhu tombonobata zvine zvinetsa mamisha. Handiti. Unongoziva kuti mumamisha mune zvakasiyana siyana. Kushirikita vamwe vanoshirikita vana vamwe vasikana havaroorwi mumamisha. Vamwe vacho vanenge vachitotambudzwa, vamwe kushaya mabasa, vamwe kutambura, vamwe kurwara. Saka kufamba kunenge kuchiwanda. Imwe ndambotaura paya ndichiti ah, handina kurara, handiri kuchitungisa uko, ndichimboti ndimbobatsira vana vanga vakauyawo kubva kunze uko vasvikirawo kuchitungisa. Vana baba vanga vaita mhupu pasi pemakumba, zazara pasi pemakumba, vakati aiwa uyai mutibatsire. Saka ndokwatarara ikoko tasvikira nhasi mangwanani tichivabatsiridza batsiridza kuti zvinhu zvavo zvinge zvichifamba zvakanaka. Asi tinoimba vanopona, vanoita zvakanaka. Kana imi makapinda zvakanaka nenyu iye yacho. Aiwa, takapinda zvakanaka. Tichitarisa gore rapfuura iri, ndimi munopinda matare, ndimi munenge muchitaura nevazukuru. Matambudziko anga achinyanya kuuya nevazukuru kudare akamira sei? Tichibva gore rapera, ha, gore rapera mukunga rakaoma. Tototi hameno gore rinori kuti rinenge rakamira sei. Asi kubva gore rakapera, matambudziko evazukuru mazhinji kutanga ikensa, nevazukuru vasingaroorwi, nevasina misana, nevanorwara urwere hwakasiyana siyana. Vamwe vanouya vachipenga, vamwe vanouya vachida kugadzirirwa mudzimu, vamwe vanouya vachida kugadzirwa remadziva, vamwe vanouya vachida kupindirwa mumusha, kunoti vanobatirwa zvinhu zviri mumusha, kana unochenesirwa musha, kana unopingirwa musha kuti ufambe zvakanaka, nekuti haufaniri kuzoita musha unoti chero nepwere diki diki iri kudzidzira kuita basa rayo inonge iri kana nekupinda mumusha nekutobuda pasina airingidza kana pasina chavaona kuti zvafamba sei pamusha yevanhu. Tichizoendazve nedambudziko rembereko, kune vanenge vachidawo mbereko mumusha, aiwa vaiuya. Koitazve dambudziko rimwe revarume vaya vanoti gumbo kunze rimwe gumbo. Haa, kunyanya gore rinori ndivo vanenge vatotanga ivavo. Vazukuru vangu haa, senge wiki rinori, aiwa ivavo, ndofunga zvakatooma. Pamwe vazukuru vangu vanenge vari kurambwa mudzimba umu, vamwe vacho vanenge vari kurambwa vari varume kana kuti vari vakadzi. Asi tinodzosa nekuti hatidi kuti dzimba dziparare. Tinenge tichiedza nepatinogona kuti tivakiridze misha kuti imire zvakanaka. Panyaya yamatanga kutaura yekuti kune vazukuru vasiri kuroorwa kana kuroora, tingati zvii zvinowanzowanika mumadzinza, kana kuti tingati micherechedzo? Nekuti zvinoitika pakusaroorwa apa, vamwe vanoti hano nguva yangu haisati yakwana, asi uri mweya wakaipa uri kunzi nguva ichitofamba. Koyo vachiroora, ha, nguva yangu haisati yakwana, ndikumboita zvechikoro, hai ndoda ndikumboita, ndine project yandinoita, kana yasumuka ndize. Asi utori mweya chi uri mweya wakaipa unenge uita sei uchitomudzidzisa. Itika mukati memisha yevanhu, dzimwe nguva munhu anogona kutaura kuti ndichiri kuenda kuchikoro kana kuti ndichiri kukura. Unoona munhu achikutaura kuti ndichiri kukura, chero ini tinosangana nazvo mumatare. Unozonzi ambuya ndichiri kukura, asi ukatarisa zera remunhu, munhu anenge akuma 30 something years, hatifungi kuti munhu achiri kukura ipapo. Nekuti dzimweni dzenguva mukati memisha yatakaberekwa isusu yakasiyana siyana. Misha yatinozvarirwa imwe ine kubatwa kunenge kwakaitwa nevakuru vekwedu kana kuti nevabereki. Zvavanobata izvi hakusi kureva kuti vese vanobata vachiziva. Vamwe vanobata nekusaziva kuti zvandakabata nhasi izvi ndozvakukonzera kuti mhuri dzangu dzizosangana nezvizvi izvi, zvekuti vana havacharoorwi, vamwe vakuroorwa vachidzoka, vamwe vacho vatoita sekunge vakasviba mwoyo nedzimba kana kuti nekutoroorwa kupinda mumba macho imomo. Isusu kana vachinge vauya kwatiri takugona kuvapatsanurira, sekuru ndo vakugona kuvapatsanurira, kwete ini venyama ane kuti handina chandinoziva, nditoriwo mwana mudiki. Asi vakuru ndo vanokwanisa kuziva kuti aiwa, iwe kusaroorwa kwako kune maringe nekuti mumusha mako mune iri neriri rakabatwa mukati memusha. Rimwe rinobatwa munhu achiziva kuti ndatobata iri, ndo randatopikira kuti vana vangu vasaroorwe, kana kuti vana vangu vasawane mabasa, kana kuti vana vangu inini vasaite mbereko, kana kuti vazvarire pasi. Iroro rinobatwa nemumwe munhu achitoziva, mumwe munhu anenge asingazivi. Wafamba uko wafamba, haungazivi kuti gwenzi randapihwa iri. Mangwana rinopanduka here kana kuti haripanduke? Asi tinokurudzira kuti vanhu vachifamba ngavafambe mavanoziva, vasapiwe mishonga inopanduka, kuitira kuti isusu patinotiwo iwewo tapinda mumusha mako tiri kunobvisa zvimwe, tisati uku tiri kugovera zvimwe, uku tichibvisa zvimwe, ndokuti matambudziko atopera. Asi chandinoona munyika yedu yatinorarama inhau yekuti vanhu kana kuti vabereki ngavadzidzewo kufamba nevana vavo mukati mematare, vanzwe. Dzimwe nguva haisi mhosva yavo kubata. Dzimwe nguva mumwe murume izvezvi ari kutambudzika, akagara akabata shaya kuti vana vangu vachavei mukati mekurarama kwavo, asi asiri kuziva kuti ndiye honzeri. Asi honzeri yacho kuti agoziva kuti ndiye, anenge asingatoizivi panguva iyoyo, nekuti mushonga waanenge akabata nguva idzodzo haasi kuziva kuti ndiwo wakukonzera iri mukati memusha wekwake. Vamwe vanogona kutofa, kuparara chaiko mhuri mukati memusha. Zvimwe zvinhu zvandiri kusangana nazvo iko zvino, ndine mhuri dzinokwana kuita dzaita 4 pakutanga kwegore rino rine kunopendera kwaro, kunopera kwaro, dziri mhuri dzekuti mumusha munonzi nhasi mafiwa, svondo rinotevera, mwedzi unotevera, asi vakuru vanenge vari mumusha vanenge vakatsikitsira. Zvinozoitika, vana vaya vakanga vafamba mukati mematare ashumba, ndokunoona kuti aiwa, ndo riripo, vana ava ngavadeedzerwa vabereki. Vabereki zveshuwa chinosvika vanokwanisa kunzwisisa kuti chokwadi apa nepapa takabata iri neriri nhasi, chokwadi rinodai ndo rakonzeresa kuti vana vange vachifa mukati memusha. Kana tichinge tazotsikira mukati memusha iwoyo, chokwadi unozonzwa kunzi vanhu havachafi kana kugara zvakanaka, kunzi vanhu vakurara, kana kuti vanga vasina mabasa vakumavana. Ndinotarisa kuti tikanga tichitevedza vazhinji vandinobatsira, chero ndichikurukura kudai, vari kunyika dzavari nevari muno muZimbabwe, vanonzwisisa vandakabatsira zvandiri kukurukura izvi. Vanozviziva kuti ndiri kunyepa here kana kuti ndiri kureva chokwadi, nekuti ndine vandakabatsira vanokwanisa kunge vachipupura kuti iro idi randiri kukurukura, kuti rikanga ratsikirwa mukati memusha, musha uchinge wachenurwa, vabereki vachinge vatenda zvinhu zvavo, chero vasina kutendazve, tine imwe nzira yekuti kune vamwe vabereki vakaoma musoro yavo vanoti aiwa, isusu hatinzwaro. Tine imwe nzira yekuti mhuri dzikagona kutendera kuita go back to sender, tinongoita saizvozvo. Dzimwe mhuri, dzimwe nzira, vakagona kutendera, tinogona kungovabatsira ivo pachavo zvisinei nevabereki vavo, vakatopona, vakayambuka. Asi chikuru tinowanzoti tikatemera muti pamusoro, mvura ikauya ichinaya, muti uya unoita makasirwa. Makasirwa dziya dzinobuda dzakawanda. Tinowanzoda kudzura nemudzi waro, toziva kuti kana ndakubatsira muzukuru, muzukuru wangu ari kuuya achinditaurira kuti ambuya ndapona, ambuya ndini chinhu chakanaka chandawana. Chinhu chekutanga, mukoma Silai, munhu achiuya mukati mematare achibva kumba kwake, harisi dambe, anenge aine chaafambira mukati mematare. Munhu anisina nhamo haumuoni mukati mematare. Kana munhu aine nhamo ndo unoona mukati mematare, mungava mumaprofita, mungava mumapasta, mungava muchii, ndo unoona achifamba kutsvaga rubatsiro. Haungatambi nenguva yemunhu kana kutamba nedambe rekuti kutora kana mukana wekuti ane dambudziko. Ngatibatsirei vanhu vapone. Inini munhu akapona neni ndinofara kungonzwa, chero nemi ngomuzonzi makatiendesa kwambuya Shumba, ndakapona, kana kuti ndakayambuka, kana ndakasangana neichi neichi mukati mekurarama kwangu. Hongu, havasi vese vanotaura, asi chero kwatiri hedu vanotaura. Asi zvinhu zvinovaraidza kana kuti zvinhu zvinotinakidza nesu, zvinotipa simba rekuti tirambe tichibatsira kuti vapone. Tiri pakupona apa, kazhinji mumwe anogona kuzoti, "Ah, inini zvinhu zvangu hazvisati zvaita." Sekuru Shumba vanonyatsogona basa chaizvo chaizvo. Papatsanurei ipapo. Kana munhu achinge apiwa mushonga, auya kumatare, zvinotora nguva yakareba zvakaita sei kuti azotanga kuona shanduko mukati meupenyu hwake? Mana kupatsanurira vazukuru vanyatsonzwisisa. Right, nhasi isusu wauya mukati mematare watiri kutsvaga kubatsirwa, mumwe achingobva ipapo ipapo unotonzwa kuti aiwa, maita basa, ndapona. Mumwe zvinomutorera mwaka, zvichienda nemhepo dziya dzatambobva kutaura dzekumashure, dzemukati memusha, kuti dzimwe dzinoda kutotanga dzabviswa dziri idzo munhu asati atambira mushonga. Kana dzabviswa idzo, munhu ozowana kukurumidza kupona. Tichibatsira vanhu nedzimweni dzenguva, nguva zhinji tinombowanzoda kuti titangire pamudzi wacho, tichidzura mudzi, tozokutambidza mushonga wekuti iwe chienda unoshandisa, zvinokupona, unopona. Asi ukatarisira kuti nhasi ndichingopiwa mushonga ndinobva ndapona, luck rakasiyana, mukoma. Ndopavanoda kaipapo. Luck rakasiyana. Mumwe uchitomupa mushonga nhasi chai, unonzwa kuti ah, ndaita zvakanaka, kana kuti mangwana, kana kuti svondo rinouya, kana kuti mwedzi unoteera. Kupona kwevanhu kune nguva kwakasiyana siyana, asi isu tinenge tichitarisira kuti upone. Ende ukaona mushonga wapiwa nguva iyoyo uchinge wakunonokera, unotenderwa kutaura kudzoka kudare. Sekuru, handisati ndapona. Handigoni kukutuka, handigoni kuti wanyangadza kushandisa mushonga. Ndinokuti, muzukuru, mira, dzoka tikuchinjire mushonga upi iwowo, ndokupa mumwe. Tinoziva kuti hakuna chinonzi hachikundiki. Chero chiri chai kubhuruka inomhara pasa, unotokunda chete. Unoramba uchishinga, unokunda. Vanhu toda kuvadzidzisa kuti vasaite chinepfu nematare. Ukabatsirwa nhasi, tarisira kupona. Chinonzi kupona kwemunhu kutenda kwako. Ukashandisa nezvinhu zvako nemazvo, zvikasaita, iwewe dzoka mudare: "Sekuru, handina kupona." Ndokuchinjira. Ha, sekuru anokuchinjira mushonga: "Bata ichi muzukuru, enda unoshandisa ichi. Aiwa muzukuru, pane chakati chaakutevera, mira tidai." Chinokundika, hapana chinhu chinonzi hachikundiki. Asi ukatarisira kuti uchingobva mudare wobva watosvika uchipona, e, variko vanototi vachingobva mudare imomo vanosvika uchipona. Iwe yako mhepo ihombe, haisviki ichipona ipapo ipapo, asi unopona. Izvo ndinozvitenda kuti unopona. Ehe, nekuti ende yani chaanenge ada kuda kuuya kuti azopona. Asi chinozonetsa ndechekuti kamumwe achibva pano, pachingopera svondo aenda futi kwakati, kwaanopedza svondo aenda kwakati. Mishonga iri kungosanganiswa sanganiswa. Zvine effect here? Zvinoita vazukuru vedu, hatigode hedu kuvagodera kuti titi, "A, muzukuru, zvauya kwandiri, chiramba uinini nchikubatsira." Aiwa, vazukuru vane mawato chaiwo, achitori nemushonga wako mubhegi. Anenge akwanhingi, mumwe achitobva kwanhingi anenge akwambuya Shumba, mumwe achibva kuno akwanhingi, mumwe achibva. Izvozvo hatikwanisi hedu kuvatsura kuti vazukuru zvakadii, asi ndinokwanisa kuvatsura kuti vazukuru, mishonga yakasiyana. Mishonga zvayakasiyana, mumwe nemumwe ane mutupo wake pamatare ake, ane nyaya dzake nemagadziriro anoita dare rake. Iwe ukati nhasi wabva pano uchiri kushandisa mushonga uyu, waenda wanotora uyu uchiri kuushandisa zvakare, watanga kuushandisa, inopesana. Zvinokonzera kuti uchaziva kuti uchapona riini kana tazokuponesa ndiani, ungotadza kumuziva. Tichienda futi nevamwe vazukuru vekuti nhasi washandisa mushonga wasekuru, usati wapera waakumhanya kumupostori. Munamato nemushonga wechivanhu zvinhu zvakasiyana zvachose. Uyezvo kune vazukuru vane vachiti vanoda kugadzirwa mudzimu. Hakuna mudzimu unogadzirwa kuchipostori. Unonzwa muzukuru achiti, "Ambuya, ndakanga ndagadzirwa mudzimu kuchipostori." Wakagadzirwa sei mudzimu kuchipostori? Unomunzwa achiti, "Ndakatorerwa masauti nematombo nemachira echivanhu, ndikasanganisirwa, ndikanamatirwa, ndikabva ndazoita machira pamusoro, ndobva ndamasiya ikoko." Hazvichavi nechimiro chedu chechivanhu. Pasichigare, pasichigare tinoziva kuti munhu anokumbirirwa kumidzimu yake. Apedza kukumbirirwa, munhu otsvaga machira. Hautsvagi machira kungotanga kuti nhasi ndaane machira. Dai nditori nerimwe rimwe dare randiri kutoseka kuti handisa ndatoripedza kwandatobva ikoko, nekuti munhu wese ari kungodzvwa nemudzimu izvezvi. Tatosiya zvisati zvapera, tikati regai timbonozorora, mukuteera vari kuuya mangwana. Ah, tingati tichida kunzwisisa kuti makuma nemudzimu musha yese chachirudzii. Vamwe vanhu vari kutambira zvinhu zvavasingazivi kuti mudzimu here, chii. Zvinhu zvinotariswa nemhepo izvozvo, kuti aiwa, chokwadi wagariswa parupasa, waane mudzimu, kana kuti machira chaiwo. Hatitumi munhu kuti iwe enda unotsvaga mucheka wakati. Mucheka unouya kumakope kwako, kuhope dzako, ndiwatinoda isu. Mucheka unotaurwa nemudzimu wako ndowatinoda, nekuti mudzimu haukumirwe semombe yedongo kuti muzukuru enda unotsvaga chakati. Ndingaumba dongo pano ndokuma kuti mhuu kuita kunge mombe inini, iwe uchiti une mudzimu. Aiwa, daidza mudzimu, mudzimu woonekwa kuti mudzimu here kana kuti ingozi, inderekwa, chikwambo, chii. Kana uri mudzimu wemusha, woonekwa kuti mudzimu wemusha. Vanhu vodeedzwa kunzi, "Aiwa, uyu ndo mudzimu wemusha." Kana uri mudzimu wemumusha, zvinoita vanhu so ndinoseka. Kana uri mudzimu wemumusha, munhu, kana uri mudzimu wemumusha ukauya pamunhu zviya, handiti panodeedzwa veukama? Pakaungana apo, vamwe vakuru vanoziva kuti kwaive nasekuru vedu nhingi vaiminge vachiita zvakati nezvakati nezvakati makare. Iwe nhasi wouya hako uchitaura remangerengera anhasi, vanotambira here mudzimu iwoyo? Havautambiri, nekuti vanenge vachiziva kuti tateguru vedu vataiziva mukati memusha havasiriwo vari kutaura apa. Ndo paakuchidiwa kuti vana Shumba vachiongorora kuti chii, mudzimu here kana kuti chii, nekuti isu hatikakwanisi kutambira chinhu chatisingazivi. Naiwe ukama wacho hawakwanisi kutambira chinhu chavasingazivi. Vamwe vari kubikira doro zvinhu zvavasingazivi, mangwana zvozovatambudza kati wotanga kuita nhamo, wotanga kuzotuka midzimu kuti midzimu yakaipa. Izvo ndiwo akamhanya, hakuna akakurevedzera kuti hauna kumbofamba kwaasahwira. Kwaasahwira unofamba kuviri kutatu, ukaona anasahwira vaviri vatatu vachingotaura chinhu chimwe chete kuti chokwadi mudzimu, aiwaka tikutiisa maoko tese. Kana ukazouyawo kwatiri tinoti aiwa ichokwadi, asi ukauya kwatiri nemudzimu wenhema, haa izvo sekuru Shumba hapana asingazvizivi, tinongoti aiwa sudurukai nepapapa, mudzimu hapana. Handiti hey. Kupinda matare kunotadzisa vanhu here kunamata? Kutaura kwandiri kuita kunoku, ndinotone vamwe vane murwere arwara kwenguva refu, asi mhuri dziri dzapatsanurana. Vamwe vari kuti ngandeye kuchivanhu, vamwe vari kuti aiwa isusu tinonamata tichienda nemunhu wedu chi kuhospital, asi vamwe vari kuti isusu tiri kuonawo pamaYouTube apa vanhu vachienda kuna nasekuru vachipona. Saka kuuya kumatare kungatadzise here vanhu kunamata? Uyewo zvakare chii chavangazonzi vabva nacho ikoko chasvibisa kunamata kwavo? Tika ndezvokuti vanhu vazhinji havasati vanzwisisa vamwe vacho. Kunamata hakurambidzwi. Chero ndichida kuti enda kuchechi ndinotoenda. Kunamata hakurambidzwi. Munhu ukaenda kunonamata Mwari, Mwari chaiye ndiye akasvika masvikiro munyika munomu. Dai Mwari vasina kusvika, vasina kusika masvikiro, ingadai nhasi pasina munhu anonzi svikiro, pasina kunzi hanzi vana sekuru nana mbuya munyika ino dai vasipo. NdiMwari akazviita zvese izvo nekuti ndiye musika wanhu, ndo vekutanga. Uyezvo musika wanhu iyeye haana kuti masvikiro akaipa. Musika wanhu akashora urombwa, ndo akashora, ndo unoshorwa nemusika wanhu chete. Mwari chete ndo anoshora urombwa. Asi kana ari masvikiro akabva kudhara, kubva kuna natateguru vedu vaiita zvemudzimu kusvika kwazouya mangerengere, vanhu vakuita rekunamata. Asi chero uchienda kumasvikiro kwacho ikoko, unogona kutobva ikoko musi wesande uchitomukira kuchechi. Ende kuya kuzobatsirwa nana mbuya nana sekuru hakutadzise munhu kunamata kana kuenda kuchechi. Iwewe kana usingade kubata mishonga, uchitya kuti ah, mangwana pamwe inozondipanukira, mangwana pamwe inozodii, unoperekedza weukama, wosvika wogara mudare, wonzwa kuti hama yako iri kubatsirwa neichii chiri kuinetsa, wobatsirwa hama yako iwe wakatarisa. Usazoti hama yako mangwana yakaromba nekuti iwe wanga usipo. Hakuna chinotyisa kupinda mumatare, ende hakutadzise munhu kuenda kuchechi. Ipapo vazukuru vanofanira kupanzwisisa. Unonzwa munhu achiti ndinonamata, ndiri mupostori. Tinoti marimwe zuro pasera wakanzwa vamwe vazukuru vapinda muno, vapinda vakakwana, asi vapinda kudaro mumwe akuti aiwa ini ndii ndauya mumatare, vamwe vakuti ndinonamata. Sezvinei zvinongoitawo mudzimu, munhu kana anakidzwa nematare, unoona munhu otanga kugutsurira manje, zvinhu zvaakufamba, akuzvida zvematare manje, asi auya achiti ndiri madzimai. Wozoona munhu akuswedera swedera padhuze, ndopatinozobvunza kuti aizvi ko mamboti muri madzimai? Kuti aiwa handisisiri madzimai. Zvinoreva kuti matare haana chaakaipira. Hatirombesi vanhu. Hatiti munhu kungotsika tsoka yako mumatare waromba, kati watadza kunamata, kati watadzira Mwari. Mwari haatadzirwi nekuti watsika mukati mematare. Mwari unotomutadzira nekuda kwemwoyo wako iwewe, nekuda kwezvinhu zvako zvaunenge wakabata, kana nekuda kwezvinhu zvako iwewe zvaunenge uchitadzira Mwari wega, kana kuti ndiwe hako wapinda munganga mako, waenda ukanozvitorera zvinhu zvako zvakutambudza mhuri mumusha, kana kuti wakutya kufumurwa. Asi ari Mwari vega vega, musika vanhu akatisika tese, haatadzisi munhu kuti enda mumatare unobvunzira upenyu. Chero iye Mwari wacho, tichitotarisa, ngakutarisa Bhaibheri rekutotanga rinoti vanhu verudzi rwechitema tangai mapedza redzinza rekwenyu yerudzi rwechitema, mozoya muchindinamata. Mwari aireva vanhu ndiro rika rerudzi rwechitema rwatiri kuita, mozoenda imi kuchechi munonamata. Mumamisha umo vamwe vanototadza kana kubikira doro mumamisha, asi ndo raiitwa nemadzitateguru, vanhu vachipona, vanhu vachirarama. Vamwe izvi vakurwara zvisinganzwisisiki, vamwe midzimu chaiyo havachazivi kuti yakaendepi, vamwe vakuita urombi chaiwo hwekutadza kubikira mudzimu mumusha, unoitisa urombi nekuti makare ndo zvaingovapo. Vamwe chaivo chaivo vakungofa nenyaya yekuti mudzimu hausisina vhumbamiro, hauchagoni kuvachengetedza. Izvozvo zvimwe zvinhu zvokuti ndezvekungoti pamwe doro rinobikwa kamwe chete pagore, mofamba mumatare monzwa nzira, doro redu torifambisa sei, tinobika remazuva mangani, ndezvipi zvisingadiwi pakubika doro redu. Doro riya rotobikwa kamwe chete pagore, zvatopera, maakuenda henyu kuchechi, mhuri yakutopona. Ivo vacho chaivo vanonamata, vemapostori vacho vanoenda vano kumamisha vachinobika doro, mafundisi chaivo vanoenda kumamisha vachinobika doro, mapastors vanoenda kumamisha vachinobika doro, kwatiri vanotouya. Asi mwana wesangano wake kuti azonge achitenda kuuya kwatiri isusu, haatendi nekuti anenge achinzi zvinhu zvakaipa. Eh, nyatsopabata ipapapo. Anenge achinzi zvinhu zvakaita seizvi zvakashata, asi iwo mafundisi, mapostori chaiwo, vana mufundisi wacho chaiwo, vana madzibaba wacho vese kubva kuRoma kusvika pakatanga chechi muno muZimbabwe, hakuna asingapinde matare. Mafundisi avo vanouya mumatare, mishonga vanoshandisa, doro vanobika, machira vanawo mudzimba, asi kana vodzokera kuchechi kwavo vane vachinoti izvi zvinhu zvakadii, zvakaipa, asi vane vachiuya kwatiri nerweseri. Iwewo pfungwa dzako dzova dzafunga kuti aiwa, zvinhu zvakatoshata, Mwari woga ndiye anonamatwa. Aiwa, chero matare chaiwo unotopinda, ndambotaura, aipa kufambira urombwa. Munhu ukafambira matare, upenyu hwako pada hauna mbereko. Wanamata mabvi aya aita kunge ezvigotokoto chaizvo, ezvigotora. Wanamata Mwari, hazvisi kuita. Wabatwa musoro, hazvisi kuita. Wauya kwandiri, muzukuru, idya mushonga uyu, wazvitakurira mwana wako chakaipa. Chi pane mwana akanongedzwa here kuti uyu ndewe mushonga uyu? Hapana. Hakuna. Kune murume here akanongedzwa kunzi uyu ndewe mushonga? Hapana. Kune basa here rakanongedzwa kunzi ndere mushonga iri? Hapana. Takangofanana, chatakangosiyana naMwari nemafundisi nemapostori, vamwe vanoshandisa anointing oil, vamwe vanoshandisa muteuro, vamwe vanenge vachishandisawo idzo mvura dzavo nesouti dzavo nemafuta. Isu tinokwanisa kungonochera mushonga musango, toya toti, muzukuru, idya. Muzukuru, daidza murume akaenda. Muzukuru, o mubereko hauna. Muzukuru, hauna basa. Muzukuru, wati unoda chidanho chepamusoro pabasa. Muzukuru, wati iwe upenyu huri kurema, kana kuti uri kurwara, kana kuti uri kupenga, kana kuti mwana aita pfari, tokupa. Asi Mwari hatina kumbomuna achitishora. Dai aitishora, dai musina n'anga muZimbabwe. Dai Mwari akangouraya n'anga dzese, dai akauraya dzese. Pane yamwe amamboti de muchipfuura zvenyu muchipa hurukuro, asi da kuti mupadzokorore papo. Nyaya dzevarume vari kubuda mudzimba, kwete kungobuda, vamwe vari kubva vatotorwa neshamwari. Tine vanhu vari kundifona vachiti, mukoma, ndakatorerwa murume neshamwari yangu. E, mushamwari yangu taitomboda daiso, zvino murume wangu akabva aenda. Zviri kukonzerwa nei? Ruchiva, tingati ruchiva rwevarume here? Varume ndo vari kupakurirwa here zvinenge zva Zvinoitika ndezvekuti isusu vakadzi kutanga tine dambudziko. Rekutanga dambudziko nderekuti dzimwe nguva tinobuda nezvomba medu tichiudza shamwari dzedu. Shamwari dzedu dzikatanga kuita ruchiva, hatinge taakukwanisa kunge isusu tichizoita chinhu chakanaka. Shamwari dzedu dzikanzi dzichinge dzaakuita ruchiva. Chimwe chinhu, varume vanogona kuenda nekuda kwezvinhu izvozvo, asi dzimweni dzenguva madzimai ari mukati medzimba ngaadzidze kuchengetedza dzimba dzavo. Vamwe vanoenda kuchechi, vanonamatira dzimba dzavo, vamwe vanouya kunana mbuya, vamwe vanoenda kunana sekuru vachinogadzirirwa dzimba dzavo kuitira kuti varume ava vasabude kunze, kana kuti vasanochive shamwari dzevakadzi vavo, kana kuti vasanoenda kumabasa. Kumabasa kune vakadzi, munzira mune vakadzi. Uyezve dzimwe nguva isusu vanhukadzi tinozvidzingira varume pedyo pedu, dzimwe nguva nekuda kwemiromo yedu, dzimwe nguva nekuda kwemaitiro, dzimwe nguva. Ndosaka tichizomboti pai tinomboda nguva china chemadzimai, tinomboda kugara nemadzimai pasi tichiva nekudzidzisana zvinhu zvemudzimba kuti tigone kuendera mberi nekuvaka dzimba dzedu, dzimba dzedu dzisava nekuputsika. Varume vazive kuti kune madzimai echikaranga, kana kuti kune madzimai anongova madzimai akanaka kuvarume vedu mukati medzimba. Hazvisi kumadzimai chete, chero nekuvarume. Varume zvezvakare, vamwe vari kutorerwa vakadzi, vamwe zvamuri kutaura ka, varume vari kutorerwa vakadzi chokwadi vakawandisa. Vamwe vacho vari kuitirwa vana nevakadzi nevamwe varume, dzimwe nguva ishamwari yemurume, dzimwe nguva munhuwo zvake angouya. Asi naivo varume zvakare ngavadzidzewo kuti vabatewo madzimai avo zvakanaka, uyezve vagonewo kufambira dzimba dzavo dzive dzimba dzine uremu kana dzine uyerwa, sezvaingoita nambuya vedu nanasekuru kare. Vaichengetesa dzimba dzavo, vachivakiridza dzimba dzavo. Vamwe vanovakiridza nenzira yavo yavanobvuma kana kuti yavanotendera ivo, nekuti havasi vese vanoda kutendera nzira dzechivanhu. Vamwe vanotendera nekuda kuvapfugami, vamwe kumapastors kwavo, vamwe kupi kupi. Ngazvingoitwa saizvozvo, asi chatinongoda, dzimba dzedu ngadzivakike, nekuti vakadzi nevarume vari kutambudzika. Kunyanya kuparadzana kwevanhu kwawandisa. Ndoimba senge svondo rinorika zvakati wandei panyaya dzedzimba idzodzi. Dai vanhu vagona kuti vafambe netsoka dzavo, fambira dzimba, vazukuru vapone. Pamambotaura tinzi dare rinozouya robatwa, murume woshedzwa kana kuti mukadzi wako tomushedza. Handiti wapiwa mushonga nanasekuru kuti umushedze. Munotanga mangotarisa ini kana kuti ndinongoenisa Robert ndobva ndati sekuru ndapinda mudare mukadzi wangu akaenda ndoda kuti adzoke. Panotariswa here zvikonzero zvaita kuti abve asuduruke mumba zvingave zvepanyama kana kuti zvingave zviri spiritual zvogadziriswa saizvozvo ndichitarisa dzidziso imwe yamapa yekuti vamwe vakadzi kana kuti vamwe varume hautogona kubata mudiwa wako zvekuti munhu apedzera atoita se asviba mwoyo. Hongu kune zvimwe zvikonzero zvakare zvinenge zvekuita zvatata zvekuti zviri spiritual zvekuti iwe haukwanise kuzviita se kuzvikondora nenyama yako. Dare rinotariswa here saizvozvo usati wapiwa mushonga wekushedza mumwe wako akabuda mumba? Ya, mukoma Robert. Pane paya pekuti munhu apinda mudare, munhu kana achinge atopinda mudare achinge abva mumba make kana kumusha kwake kwabva, chekutanga kutanga kuvhenekerwa dare rake. Pakuvhenekwa dare ndo pakutariswa kuti munhu uyu chaafambira chii, ndo chinhu chekutanga chandinoziva chinoitwa nasekuru vangu, kuti munhu achibva kumba kwake chii chaatifambira mudare. Nekuti hauye ka uchitaura kuti wafambira chakati, nekuti ukauya uchititaura kuti iwewe ndipei mushonga mukadzi wangu akaenda, kuti murume wangu akaenda, tichagona sei kuziva dare kana kuti tione kuti kwawabva kwakadii, kana musha wawakaberekwa wakadii, kana chikonzero iwewe chaita kuti murume uyu aende chii, kana chikonzero chikuita kuti usemwe chii. Inyaya yedare. Munhu achitanga kutopinda mukati medare, sekuru anofanira kuona nemaziso avo kuti afambirei kutanga, chiri kumunetsa chii, kumusha kwaakabva chaiko kune chii, vangani vasina kuroorwa kana vasina kuroora, chikonzero chacho chii, ndechemusha here, urombwa here, chikwambo here, ingozi dzaana mbuya here dzisina kuripwa, huripwa here, zviredzwa here, kushereketa here, ndiye akazvibatira ega here, kana kuti ndiye ari kungozviitisa, kana kuti zvakangoitika zvega. Zvinotariswa izvozvo ngoma Robert. Hatingotangi kutora chinhu kana kutobata mushonga kungokupa tisina kuziva mudzi wenyaya, hazviiti. Ende hautiudze matare kuti wafambira chakati uchibva kwaunobva. Wapinda mudare woonerwa nemudzimu nemhepo chawafambira iwe mukati medare kuti chii chiri kukudzudza chii, nekuti dzimwe nguva munhu anogona kungofunga kuti pamwe ndangorambwa, kana ndarambwa nekuda kwegirlfriend, kana ndarambwa nekuda kweboyfriend yake. Aiwa, dzimwe nguva ndizvozvo, asi dzimwe nguva zvine maitirwa zvinenge zvakaitwa makare. Pamwe makanzi mumusha menyu hamufaniri kuroorwa, pamwe makanzi mumusha menyu, nekuti pane dzimwe nguva mukoma Robert yekuti dzinza rinogona kuti nhasi wapinda mumba wabva, wapinda mumba wabva, wapinda mumba wabva. Aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Haungawaki dzimba 3, imba 4, 5. Aiwa, panotariswa kuti chikonzero ndechei. Chikonzero ichocho kana chinge chaonekwa ndo chinotanga kurapwa ichocho, ndo chinotanga kubatsirwa, wozodedzerwa murume. Nekuti kana chikakupa mushonga wekuti murume adzoke paine chikonzero chakamira sechii chisina kubatsirwa, anongodzoka zvemazuva mashoma shoma wodzokera futi, kana kuti haadzoki, nekuti mhepo iya inenge ichirwisa kuti iwewe uda kurwisa sei kuti iwewe munhu uyu apinde mumba indichiti agari muno, hazviiti. Saka totanga kutoona kuti munhu uyu mhepo iyi iri papa ndiyo inotanga kuvharwa, tochikupa mushonga wekudedza zvochifa nesu zvinenge zvakutifambirawo zvakanaka. Kuna vazukuru venyu vari kunze kwenyika nasekuru vanopinda matare zvakaita sei? Vazukuru vari kunze kwenyika mazuva ese mapindira avanoita matare, vakatumira mari yavo yematare inotorwa nasekuru iyoyo. Mari yevazukuru vematare ndakambonzwa mukoma Robert kuti nevamwe vanoita vachitaura kuti ndini indini ndisirini zvangu ne ndakazvigarira pamba pano. Sekuru mari yavo yematare ndiyoyo i100 iyo haichinji. Handiti ka mukoma Robert? Nemasupa avo handifunga vanhu vese vanongoona sekuru vachibata hari yavo. Nhasi handina kutoibata nekuti ndini ndini zvangu wenyama, ini handimwi kamasesa ava vanomwai. Asi munhu kana achinge apinda matare nasekuru anofona nevhidhiyo call, afona nevhidhiyo call woona sekuru asati atumira mari yake yematare, woona sekuru kuti ndiwe here ava, aona kuti sekuru ndiwo, wozofona futi nevhidhiyo call achiitirwa matare ake ipapo. Kana akuda kubatsirwa futi anotobatsirwa ari ikoko, tinototumira mishonga ikoko kwaanenge ari ikoko. Kana asingakwanisi kusvika padare panenge paina sekuru, mishonga inosvika, hakuna mishonga isingasviki nyika dzese. Sekuru vanotumira mishonga inosvika kunyika dzese, hapana kusingasvike mishonga. Handiti saka kurati matare ava anoitwa nemavhidhiyo call paWhatsApp, handiti? PaWhatsApp vanoita ipapo. Vazukuru vatiregerere, mazuva apera aya foni yedu yanga yablukwa. Munoziva maGB aya akunetsa maWhatsApp aya, saka papasingachabatiki takanzwa nekutukwa tukwa, tikati aiwa ngaisei matambo vazukuru. Aiwa, laini takazotsvaga rimwe rinongova ratakangozivisa ipapo kuti aiwa ndiroro. Dzimwe nguva akaona vazukuru foni ichiramba, hatidzime foni. Dzimwe nguva ukanaya mvura kana kuti kusina masaisai inogona kuramba, asi vazukuru vazhinji vanoziva kuti tinotevera vazukuru vedu kuti aiwa, chifonai, fonai, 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 kana kuti tinovafonera tisu kuti aiwa, chipindai matare nasekuru. Handiti. Tichitarisa gore rino ra2024, mashoko amungade kuudza vazukuru venyu tichitarisa nyaya dzematare ndeyekuti chii, tichivhara chirongwa pazuva ranhasi? Ini ndinoda kuudza vazukuru vangu munyika dzese dzakasiyana siyana kuti uyai zvenyu mubatsirwe kuna Sekuru Shumba. Munokomborerwa, munotungamirwa, nzira dzeupenyu munodzivana. Handirevi kuti ndinogona zvese, asi tinongoda kuchinja kweupenyu, kuti hatingati takabva makore ekumashure tichingotambudzika, topindazve gore rino tichitambudzika. Uyezve sekuru vavo vakavagadzirira mishonga. Takati chinjei mishonga zvakanyanyisa kuti mishonga iyoyo inge ichiva ichibatsira vazukuru zvakati simbei. Sekuru vakati chinjei, zvatiri kuonawo tega nevamwe vari kuzvionawo vari kubatsirwa pari zvino, kuti sekuru vakavagadzirira gore rinori kuti vanoda kupona vapone zvakasimba. Uyezvo vanenge vasina kutiona, munenge muchingotiona ipapo pana mukoma Robert ipapo. Hatina kwatinoenda, hatichinji. Tingangochinja pakuti nezvo zvakangoitikawo mazuva mashoma shoma iwayo, asi tiripo pana mukoma Robert ipapo. Hatimbofi takachinja kuti tinoenda kupi kana tinoenda kupi. Rambai muchingotiteera ipapo, tichingokwiridzirana ipapo. Naivo mukoma Robert tinongovatenda kuti vari kuramba vainesu panguva dzese dzatinenge tichida kutaura nemi vazukuru. Tinokwanisa kunge tiinavo nguva zhinji, asi vazukuru, uyai zvenyu kumatare. Sekuru vakakugadzirirai zvenyu mishonga yakati o. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa zuva ranhasi. Tinotenda.